Ndinoda kukukwazisai nokukugamuchirai muchidzidzo chanhasi chekatikazi. Tiri muchidzidzo chanhasi chekatikazi chakanangana noupenyu hwatofanira kurarama savaKristo. Tinosimba rwiyo rwokuti tsika dzoukristo. Saka tine tsika dzedu dzoukristo dzine zvikamu zviviri. Pane tsika dzoumwari netsika dzounhu. Tsika dzoumwari kureva kuti dzinobva kuna Mwari dzichiinda futi kuna Mwari. Tsika idzodzo ndokusaka dzichinzi dzoumwari. Anonzi matheological virtues. Togona kuti unhu hwoumwari. Kozouya unhu hwamararamiro edu apanyika hwakatikoshera kunonzi macardinal virtues. Saka tsika dzounhu hwedu ndomacardinal virtues. Tsika dzoumwari ndomatheological virtues nechirungu. Zvino nhasi ndoda kubata matheological virtues, unhu hwedu hwoumwari. Saka nyaya huru ndeyekuti savaKristu kana kuti savakatolike tofanira kurarama sei. Ndo pane nyaya. Ndo mubvunzo watei tichifanira kudavira iwoyo. SavaKristu vakatolike tofanira kurarama sei muupenyu hwedu hwamazuva ose. Tichitungamirirwa nei? Saka ndo pane tsika dzandareva dziya dzoumwari nedzounhu huri hwechiKristo, matheological virtues uye macardinal virtues. Saka nhasi tina matheological virtues andoda kuti tibate matatu. Matheological virtues kana kuti unhu hwedu hwoumwari hwatinenge tichifanira kuva nahwo mukurarama kwedu savaKristu vakatolike. Tofanira kuva nounhu hwoumwari hunoti chitendero, chitarisiro nechido. Saka zvandichataura pamusoro pazvo zvinonangana nedzidziso yekatolike kana kuti nekatekizimu yedu. Ndichataura imwe neimwe tsika zvainoreva nezvatofanira kuita kuti tsika iyoyo izadziswe, kozoti zvatinotadzira tsika iyoyo
kuti ndezvipi, kureva kuti patinokoniwa kurarama tsika iyoyo, zvii zvatichiita zvinotikonesa kurarama tsika iyoyo. Saka tichataura zvetsika iyoyo, zvatofanira kuita, tozovona mhosva dzatinadzo kana takona kurarama tsika iyoyo. Tine mhosva dzipi kana kuti zvivi zvipi? Saka tibate ipapo. Ndichatanga netsika yechitendero, faith. Katikazi yedu inotidzidzisa kanzi chitendero chii? Tofunga mchidzidza katikazi maingomemoraiza zvinhu zviya zvokungoti kirema, kuya konzi kukirema, atotaura nechirungu. Vamwe tatiri shasha, vamwe vavari shasha dzokukirema, asi kukirema kunozonetsa kuti imwe nhambo zvinongogumira munjere zvisingazopindi mumwoyo kuti zvikuumbe uzvirarame. Saka nhasi ndoda kuti titaure zvatinofanira kunge tichiziva mukurarama, tisangomanyira zvokukirema. Saka chitendero chii? Katikazi yedu yakatidzidzisa ichiti chitendero chipo chaMwari chinopfuura muzvarirwo wedu, chinotibatsira kutendera tisingakononi zvose zvakaziviswa naMwari. Nomusangano rake. Ndo zvatakanga tichidzidziswa kukatikazi. Asi ndikakubvunza izvozvi kuti tsananguro yakadai inorevei, munoinzwisisa here? Munogona kutanga kutambura nayo. Saka ndoda kuti ndiise zvinonzwisisika. Ndoti chitendero chii? Chitendero ruvimbo. Ndofunga patokomborerwa, ngoti zvimwe hatisi musoro, Fata unogona kutanga achiti tinovimba namambo, imoti wakasika denga napasi. Fata uzoti mambo ngave nemivo okukomborera. Tinovimba namambo, iye wakasika denga napasi. Kuvimba kuri kurehwa ndo chitendero. Fata wada achiti tinotendera muna mambo wakasika denga napasi. Saka tinovimba namambo, tinotendera mambo wakasika denga napasi. Saka chitendero ruvimbo. Chitendero muna Mwari, ruvimbo muna Mwari. Kana uchiti ndinotendera Mwari, unoreva kuti ndinovimba naMwari muupenyu hwangu, ndovimba naye. Saka chitendero nhasi ngatingoziva kuti ruvimbo muna Mwari. Saka tsika yechitendero itsika yokuvimba naMwari. Ndima dzatogona kumbobata dzandokupai kuti mugozoverenga moga. Habhakuku 2
verse 4. Hazvirevi ndodzoga ndangosarudza ndima dzotaura nezvechitendero dzakawanda dziri mubhaibheri, asi ndangotora idzi nokuti ndo dzinonyatsobata zvatiri kutaura pano. Habakkuk 2 verse 4, Romans 1 verse 17, Galatians 3 verse 11, Hebrews 10 verse 38. Zvose zvotaura nezvechitendero. Zvino ndisingapedzi nguva, torarama sei muchitendero? Ngatizive kuti we are under the obedience of faith as Christians, as Catholics. We are under the obedience of faith. Tiri vanhu vari pasi petsika yechitendero. Saka tofanira kurarama sei zvatiri pasi petsika yechitendero izvi? Tofanira kuva nehanya nechitendero chedu. Moziva chinhu chausina hanya nacho hauchichengeti. Kerikero tidzidzisa kuva nehanya nechitendero chedu. Mukaverenga madocuments aya ndakambotaura eVatican II, pane document rinonzi Gaudium et Spes, roreva Joy and Hope, number 21, rotaura kuti iva nehanya nechitendero chako mararamiro aunoita. Uchirarama bvunza kuti chitendero changu chinonditendera here kuita izvi? Togona kumbokangamwa, regai ndikupei muenzaniso uri concrete. Ndakaa ndine pfigamwedzi namadzimai musi womugovera. Takaswera tichidzidzisana ana mai venzanga yana papfigamwedzi. Asi pane chimwe chitiko chakazoitika mushure mepfigamwedzi chinoratidza kuti tombokangamwa kana kuti tombokona kuva nehanya nechitendero chedu. Vamwe mainokukwira lift voenda kumba. Lift dzezvimota izvi zvavako mazuva ano kuno kwedu izvi, ukuva vakapfeka mbuyana voburuka ndokuramba kubhadhara mari kumunhu wavapa lifti. Ndo zvaanorarama nazvo zvokupaireta. Voramba kubhadhara mari. Vakangoramba koga votuka futi munhu uya uku vakapfeka mbuyana. Votuka futi munhu uya. Saka munhu uya waiziva waasi muRoma mukurarama chechi chimwe.
wakazofonera vamwe mai akati maroma kana modai izvi hatichahwisisi uku havari kuramba kubhadhara mari yacho seyakawanda $2 chaiyo. kusvika mai vaya vazofonera mai vaya kuti motinyadzisirei mukadai, mai vaya votopopotazve. Inongova example yandiri kupai. Kana zvodai, do we care for our faith? Tofanira kurarama chitendero chedu. Kwakapfeka mbuya ana kunoita behavior imwe tinombokangamwa kuti tiri vanani, kutokangamwa chaiko. Do we care for the gift of our faith? Kozoti tine basa rokuziva chitendero, chokwadi chechitendero chedu. Tine basa sezvatiri kutoita izvozvi, maBible lesson atoitawa nekatikasi dzatiri kuitawa. It's a duty. Vamwe vari kuona sokuti it's voluntary to know. It's not voluntary, please. You have a duty to know about your faith. Zvatiri kutoita izvozvi, it's part of our duty to know about our faith. Kuziva chitendero chako ibasa. Haizi sarudzo kuti ndoda kusarudza kuziva kana kusaziva, rinotove basa. Kusatoziva ikoko uri kutotadzira Mwari. Saka vari mose muri mugurupu rino musafunga kuti mongovamo just by choice. It's a duty. Ibasa. Kozoti tine basa zvero kupupura chitendero. Vamwe katipupura chitendero titi ndinotendera Mwari Baba vana masimba ose musiki wedenga napazongoona sokuti ngatipupurei chitendero chedu. Vamwe votoramba vanyeri une basa rokupupura chitendero. Kana uchiti ndinotendera Mwari Baba vana masimba ose, unoreva kuti ndinotovimba navo Baba vana masimba ose musiki wedenga napasi. Ndinotendera Yesu Kristu, ndinovimba namambo Yesu Kristu, ndozvauri uchireva. Kozoti tine basa rokuchengetedza chitendero, safeguarding. Example yandapa ndokukoniwa kuita safeguard your faith. Zvichava maroma munoavona, maroma munoavona. Vamwe mai vari muchita vakadana nomurume womunhu. Mukadzi womurume uya haapindi Roma, unopinda imwe chechi. Mukadzi yewaiti akaona makapfeka bhachi reRoma waipfira mate kuti is that safeguarding faith. Right, ndo mararamiro ako zoti
kutevera dzidziso dzekirike. Tine dzidziso dzekirike. Unoona munhu achipikisana nedzidziso yekirike. Fata unoparidza dzidziso yekirike. Oona vamwe vatenderi kuda vane vasingawirirani nedzidziso yacho, unoona votozotumira mameseji kuinbox yafata kuti baba zviya zvamataura zviya hatidi kumbozvinzwa kana. Vafata mazhinji akazvitigwa izvo. Fata unenge atsoropodza zvimwe zvinhu zviri kuitika achiti zvinopikisana nechitendero. Hamabayiwa nokuteksta zvikuru kazviri zvinhu zvamatongerwo enyika. Vamwe njere dzenyu dzinopesana kamasvika panyaya dzamatongerwo enyika, zvamusingazivi zvizhinji zvacho. You are just a fanatic in politics, no knowledge. Saka iyo fanaticism nayo vava kutekstira vanafata zvandidi kuzvinzwa. Chitendero haizi propaganda kuti ndofanira kunzwa zvandoda kunzwa. Unofanira kunzwa zviri kurehwa naMwari, kwete zvaunoda kunzwa. Saka teerera dzidziso dzekirike. Dzidziso dzekirike hadzina kufanana, haizi cafeteria yokuti unoti ndosarudza izvi. Cafeteria maunga makanzi cafeteria inoreva kuti unosarudza chikafu chaunoda, chausingadi wosiya. Dzidziso yekirike haina kudero kuti ndosarudza zvandoda, zvandisingadi ndosiya. Haina kudero, inoda zvose. Right. Tobva ipapo konjodzi kana kuti zvinorwisana nechitendero zvii. Zvinorwisana nechitendero zvii. Zvinorwisana nechitendero zvina. 1, kuzvitutumadza pride. Chitendero nokuzvitutumadza hazvipindirani vedwe zvachose. Chitendero chinotoreva humility. Saka tingwarire pride. Ukaona uchizvikudza wotoziva kuti ndiri kupikisana nechitendero. That's not the life of faith. Kozoti chimwezve, unbelief, kusatendera. Zvandandireva zviya kuti munhu unoti zvanditenderani nazvo, therefore handizvitori, unbelief. Inobvisana nechitendero. Kana kuti ndakahwa vamwe vachiti izvo baba vangotaura havo ndezvavo izvi, isu mararamiro edu tongoziva kuti izvi hatizvitevedzeri izvi. Unbelief ikutorwisana nechitendero. Chimwe chivi chinorwisana nechitendero, secularism. Inonzi secularism, kumanyidzana nenyika. Kumanyidzana nenyika nokukoshesa nyika. Kuti kukanzi kune chikafu munomanya muchiuya, kana kwanzi kune misa muchauyi, kana kuti
kwanzi kogoviwa chikafu morovha misa isecularism. Kana kuti nhasi kwanzi kuno musangano wokurima wabonderana nemisa. Sapa Christmas yapera yousiku Sunday, vanhu vakakumbira kuti ndichinje nguva yemisa. Ndikati chikonzero ndechei? Zvikanzi atei tichiri kumabasa ekuminda, vamwe tei tisati tavhara misika. Saka tikakurumidza kuvhara, vanhu vane vachada kutenga. Ndobva ndavabvunza ndikati, ko kana purezidendi akati kune rali na2 mungati here chinjai 2 muise 5 nokuti tei tichiri kumabasa kana tei tinei, mungadero here? Tikanzi hatidero. Tikati saka Mwari ndiye wamozoti chinjai nguva. Ndo secularism. Chokupedzisira chinorwisana nechitendero iheresi, dzidziso dzenhema. Dzidziso dzenhema. Tine dzidziso dzenhema dzakawandisa. Pamwe tei tisingatozivi kuti iheresi. Unonzwa vamwe vachiti kana novhena yanzi inotangana 9 unofanira kutongotangana 9 chaiyo chaiyo. Kana ukazotangana 10 yatova useless. As if prayer depends on you. Iheresi yauri kudzidzisa, hakuna zvakadero. Nominamato yamacheni messages amotumirana kuti ita munamato usingagurisiri ndokuti ugowana chakati. Unofanira kuita vanakazi mari ya200 pazuva kuti ugozowana komborero akati. Pachiheresi. Kana wapedza unzi tumira vanhu 10. Imwe heresi yandakanzwa, ndaiva ndaenda kupilgrimage. Saka vamwe mai vakauya kwandiri vakati ndine chichemo papa. Ndikati chei? Ndikati ndoda kureurura. Ndikati kureurura kwakanaka. Zvikanzi baba, chivi chandoda kureurura ichi ndakagara nacho for 10 years. Chivi ichochi. Ndikati nemhaka yei makagara nechivi nguva yakareba kudai? Zvikanzi ndakaudzwa novaidzidzisa katikazi kuti pana mamwe matadzo asingaudziwi fata. Pana matadzo asingareururwi kuna fata. Idzidziso yechokwadi here? Iheresi. Tine dzidziso dzenhema dzakawandisa. Dzisiri. Vamwe unovazvimvura. Kana usina kuchata uverengi muchechi. Kutoisa mutemo. Mutemo uri based on heresi. Tingwarire izvozvizvi. Ndasiya tsika yechitendero ndoenda patsika yechipiri, tsika yetariro, virtue of hope. Ndofunga tichangopedza gore rejubhili
raiva nethimu yokuti hope does not disappoint, kureva kuti tariro hairasisi. Tinoimba tichiti tarirai kuna Mwari namazuva ose, nokunga rwiyo rwutorwuziva. Ndima dzamungangoda bata Nziyo 39 verse 7, Deuteronomy 7 verse 9, Luke 11 verse 20, Hebrews 10 verse 23, Romans 5 verses 7 to 11. Kana tichiti tarira, iva netariro, zvoreva kuti rarama muchokwadi chokuti Mwari vakavimbika, saka vachafambisa zvinhu zvako mune zvakanaka. Rarama upenyu hwokuva nezivo yokuti Mwari vakavimbika. Saka havafi vakakunyengedzera, ndokuva netariro kukuru. Kuti zvinhu zvose zvichaburikidza mukuva zvakanaka nezita raJesu. Uipi huchakundwa nezita raJesu. Kuva netariro. Saka tofanira kurarama mutariro. Kurarama mutariro ndokudii? Kutarisira zvakanaka. Nyangwe dai uri mumatambudziko, tarisira zvakanaka, uchiziva kuti Mwari vachabudirira. Uipi huchakundwa, gara uchitarisira zvakanaka. Gara wakatarira kuna Mwari, ndotariro. Vamwe tozotarira kwakasiyana siyana. Gara wakatarira kuna Mwari, famba wakatarira mberi, ndotariro. Ndokunga maizviona pataitsikidzira nyaya yeJubhiri. Zvino ndochitaura matadzo anorwisana netariro. Ndapi? Matadzo anorwisana netariro maviri. Ndati anorwisana nechitendero mana, aya ndataura aya. Anorwisana netariro maviri asi makuru, tofanira kumangwarira. Rutadzo rwokutanga runorwisana netariro inonzi presumption nechirungu. Presumption.
kuedza Mwari, inonzi presumption. Kuedza Mwari, kuedza Mwari uchii, unwarranted expectation of goods or help of divine order, unwarranted expectation of goods or help of divine order. Kutarisira kuna Mwari zvinhu zvaunogona kuzviitira voga nesimba rawakapiwa naMwari ndoinonzi presumption. Sezviya zvakaedzwa Yesu achinzi kana uri mwana waMwari zviwisire pasi vangere vagokugama. Ndo presumption iyo iyai. Muenzaniso wepresumption ndouyu, kuzviwisira munjodzi uchiti Mwari vachandibatsira. Munjodzi yaunongoona kuti iri pachena. Sezvatoona zvamoita mainda kune dzimwe chechi dzamapendekostal, wononzi zvakanzi vachabata nyoka namavoko, iwonzi bata nyoka iyi haimbokurudi nyangwe kakuma hufi. Takaona vamwe vachibata nyoka kuSouth Africa vakarumwa vakafa. Ipresumption. Towanzozvita taenda kuna mamwe machechi kana kudzimwa poison, vakanzi vachamwa zvinouraya vasingafi. Oenda unomwa ofa. Wapara rutadzo rwepresumption. Imwe presumption, mopinda chechi dzechipostori vonzi usaenda kuhospitara nokuti Mwari vanokubatsira. Iye zvinopanda vamwe vari kuno within 2 weeks kwafa vana 2 vachifana matansels. Mai vavo ndovechipostori vasingaendisi vana kuchipatara. Izvozvi ndokunga kwakafawo chitatu. Tenzi kuenda kuchipatara rutadzo. Zvezvira kuti hauvimbi naMwari. Ndo presumption. Kana kunzi chirega kumwa mapiritsi eHIV, ndatokunamatira wanaya. Mapiritsi eBP chirasha. Rasha. Munamato wakatokwana uyu. Presumption. Maibudziwa. Zvinhu zvakadero vamwe venyu vamwe vakarega mapiritsi. Tenzi ndakanamatigwa ini kwamagaya kana kwamakandiwa. Hanzi mapiritsi rasha. Vamwe venyu vari muno izvozvi vakatozviita. Ipresumption. Kozoti imwe presumption yatinowanzoita tose tisingazivi kuti presumption, expecting God's help in sinful activities. Unowa munhu uri kuinda kunoita madhiri, anoziva kuti madhiri chaiwo chaiwo akasviba,
unoona achiuya achiti baba ndikomborerei, votoda kuti bhizinesi rangu rifambe. Bhizinesi raunoziva kuti riri kuitiwa nokuba, woti kwai baba komborerai kuba kwako. No presumption. Expecting God's help in sinful activities or sinful objects. Baba komborerai chinhu changu ichi chandoshandisa, iwo chiziva kuti chinhu ichocho uri kunochishandisa zvisizvo. Inonzi blasphemous presumption. Roho munhu achiti kwanzi, baba ndakavhura maloji, yai muzokomborerawo maloji angu. Anoziva kuti muchapinda mufambi chibhizinesi rake paakaisa ipapapa. Pane chifambi chisingaiti richauya richibhukwa nefambi richidii chiputsa dzimba dzavanhu. Vaikomborerai. Vamwe vanouya nemari dzakasviba, dzaanenge aita zvakaomarara, ouya nayo kuti zvivi zvaakaita zvinobva zvapera. Hazviperi nokuti waikanda muchechi. Inonzi blasphemous presumption. Kuuya nemari yakasviba woisa muchechi uchifunga kuti zvichakuponesa, iblasphemy. Blasphemous presumption. Ndoziva kuti vazhinji vedu tozviita. It's a sin against hope. Expecting God's help in sinful activities. Kuti Mwari akomborere madhiri. Vamwe vakauya kwandiri zvikanzi, ndokumbirawo kuti mundikomborere, ndiri kuinda kwaMarange kumaDiamonds. Ndiri kuinda kunokorokoza maDiamonds. Kwaunoziva kuti this is illegal, woti kwandikukomborere. What is that? Ndononzi blasphemous presumption. Hatizvizivi zvinhu izvi, ndatitijekeserana. Nokuti vazhinji tinoita muzvinhu izvozvizvi. Imwe example, munhu unouya kuzoreurura zvakafanana nokuti munhu woti ndavona mamengo akanaka chose apo, zvino ndoda kumaba mamengo iwawo, saka ndoenda kuna Fata ndonoreurura. Kana ndaregeregwa ndozonoba nokuti ndoendaregeregwa. Vanhu vanozviita izvizvo. Blasphemous presumption. Munhu unouya achireurura, ndine boyfriend yandodanana nayo, ndakaita cheupombwe. Iye achiziva kuti achibva ipapo uchanovata futi neboyfriend iya. Wareurura chii? Ava hamuna kubreaka relationship, saka chichauri
ndine girlfriend nayo honzi chisiyanayo kera mongonokondinya. Saka is sin against hope presumption. Imwe sin against hope i despair, kurasa moyo. Hatirevi kusha nokuti toreva kurasa moyo ngoti hai zvati hai hazvichagonekizve. Maona haasi Judhasi woga wakatengesa Yesu, ngatizvizive izvozvo. Haasi Judhasi woga wakatengesa Yesu. Pita wakatengesa Yesu nokumuramba katatu kwakaita. Vadzidzi vamwe vose vakatengesa Yesu nokutiza kwavakaita paakasungwa. Kutengesavo ikoko. Judhasi wakatengesa Yesu. Amakumi matatu amasirivha. Asi musiyano Judhasi wakazvisungirira, ava vamwe havana. Nemhaka yeJudhasi akazvisungirira wakarasa moyo, ndokusaka titika tasvika pana Judhasi pane hedhiringi yokuti anorasa moyo. Kurasa moyo is sin against hope. Ngoti there is no way out. Nokuita moyo mupfupi. Imwe sin against hope ndowanza kuiona kana mutiri mumisangano yeparish council. Unoona mutungamiri achitanga iye kuti hazvigonizvi. Mune muchidhiskasa chinhu, ngatidai, waona mutungamiri achitanga kuti hazvigoni. Saka unoreva kuti wauya kuzoti hazvigoni, ndo musangano wavavinga. Wauya kuzomirwa wakamirira vanhu kuzoti izvi hazvigoni izvi. Idespair, rutadzo, hamuri. Yesu wakati hapana chisingagoneki pana Mwari, oti hazvichagoni izvi. Despair. Unotova rutadzo. Saka zvivi zviviri, presumption nedespair. Kozoti charity, chido, 1 John 4 verse 16, Deuteronomy 6 verse 5, Joshua 22 verse 5, dzakawanda verse. Saka tangotora idzodzi. Rudo zvinorevei? Kuzvipira kuna Mwari nokuna vamwe vako. Zvipira kuna Mwari nokuna vamwe vako. Tinoti love must be sovereign. That means
God first, kukoshesa Mwari nokukoshesa mumwe wako, the sovereignty of love. Tinokoshesa Mwari nokumuisa pamberi pezvinhu zvose, ndokuratidza kuti tomuda. Moona mambo Jesu vakatanga kubvunza Pita vakati, Simon mwana waYona unondida here? Nokubva ati, hongu, ndinokuda, ndandifudza hwai dzangu. Sei vakatanga vabvunza kuti unondida here? Unogona chete kuteerera munhu waunoda. Hausingada kumuteerera. Ndoda kudzidzisa chimwe chokwadi chamunogona kusagamuchira. Kana mwana wako asingakutengeri kana hembe yezvino, kana dress, kana kana shangu, asingakutengeri kana chikafu, mwana wako asingakushanyiri, mwana iyeye nyange ukamusiyira pfuma yako haichengeti. Kana asingagoni kuchengeta, iwe hambochengeti zvauchasiya. Ndoda kuti mupazive ipapapi. Kana uchida kuona kuti mwana uyu uchasara achichengeta musha wangu nyangwe ndikafa, bhizinesi rangu nyangwe ndikafa, tarisa kukuda kwaanoita yezvino. Kana asina hanya newe, bhizinesi rako hafi akaita hanya naro, rongosara richifa. Ndoda kuti muzive izvozvo. Musati Jesu waireva nhema paiti, unondida here? Wozoti fudza hwai dzangu. Kuva nehanya nokuzvipira naMwari nokuna vamwe vedu. Tinozvipira nenzira dzakasiyana siyana. Matadzo anopikisana netsika yerudo ndapi? The virtue of charity ndapi? Maviri andoda kuti batisise sezvataita pahope. Ndapi awa? Chokutanga, indifference, kushayiwa hanya. Indifference is a sin against charity. Kushayiwa hanya. Unotarira vazhinji havana hanya. Unoona zvikwereti zvichikura, section ichinzi yava nechikwereti chakadaiwo, chaita accumulate for years chisingabhadhakwi, nokuti vanhu havana hanya. Unotodzwa vamwe vachidada nokushaya hanya. Mazuva ano vanopa zita rokushaya hanya kwai kustika. Kwanza chero akataura akadisi tongostika, tongorega kuita. Vanotozvirova chifuva vazoti it's a sin against love. Indifference is a sin. Ndokusaka tichireurura chiti
ndakatadza kwazvo mukufunga, mukureva, mukuita nomukuzengurira. Indifference. Waitotadza. Tipangwarire ipapapa, mbona pamaishayiwa hanya nezvinhu. Vamwe vanoshayiwa hanya nyangwe nechechi yavanopinda chaivo. Unoona bundo richiita serichasvika hameno, vachingopinda vachidzokera, kana unombofunga kuti dai ndacheka uswa. Ndakaona madzimai achiita ungano, vapedza kuita ungano vakangoenda vachisiya mapepa akazara namabhotoro maMT akangokandiwa nei, voita zvavo. Tauya kuzonamata isu. Havatozivi kuti it's a sin against charity. Indifference. Zvakawanda. Imwe sin against charity, hatred. Luke 2 verse 34, Romans 9 verse 32, 1 Peter 2 verse 8. Ruvengo. Kushaya hanya ndataura ruvengo. Hazvimboditsanangura. Toziva kuti ruvengo rwakaipa sei, kuvengana. Notova munhu achitaura kuti handingi ndomuvenga, handitodi muna, ndikaona achidyiwa neshumba ndosasa munyu. Vamwe ndakava vamwevo handizivi mashoko atombotaura kwanzi kana ndichigara mumhino make ngaandifuresa madzihwa. Ruvengo, rutadzo, rutadzo. Ndingati ndo nyaya yetsika idzi dzoumwari idzi. Saka chimbozvibvudzai kuti tiri kudzirarama here tsika idzi. Tofanira kudzidza kudzirarama nokuti ndo pano upenyu hwechikristu ipapapa. Tonamata kuti Mwari vatibatsire kudzirarama tsika idzodzidzi. Maita ndomirira hangu pano yezvino. Maita basa. Zvino ndamirira hangu pano. Taikuru balasa tokurura mutitendero baba. Ndimuzvikere. Kana tara. Taikuru balasa. Ndinotenda zvikuru, ndiri kunzikwa, handakunzikwa naika. Ndanga ndichitaura nguva yese yanga yakamutwa. Okay, zvakanaka. Baba, tinotenda zvikuru nedzidziso yenyu. Nguva nenguva tinongoona kuti dzidziso yenyu yakakosha zvikuru. Inotigarisa tiri mugwara rinodiwa naMwari. Yezvi
tanga tingogara tichitaura mazuva ese kundoti faith, chitendero, chido nechitarisiro. Kunyanya nyanya patinonamata rosa redu, kazhinji kacho chinhu chatinongotaura mazuva ese kuti tinokumbira kuti tiwane nechitendero chakadzika, tiwane nechitarisiro nechido. Tanga tisinganyatsozvinzwisisa. Zvino tavhurwa pfungwa dzedu, tinongokumbira, tinotenda zvikuru kuti tawana dzidziso yakakosha kudaro, ende ndiwo zvinotitungamirira magariro edu. Tadzidza, tinongoti aiwa Baba, tinokutendai zvikuru, zvinotiraramisa izvi. Ndiwo mashoko makuru, nokuti ndiwo sort of basis, bedrock yechitendero chedu. Aiwa Baba, tinotenda zvikuru. Maita henyu. Nguva yemubvunzo, vane mubvunzo mubvunza Baba. Tinotenda. Ndinobva ndangotanga zvangu nekuvhunza. Patinobata maoko kazhinji kacho isu vatenderi tinosimbisana tichiti chemai netariro, chemai netariro. Ipapa patariro yatinenge tichinyatsotaura ndeipi yacho? Tichireva kuti tiri kuchema hedu kuti taparadzana panyama, asi kuno upenyu usingaperi. Tichasanganazve kuupenyu usingaperi kudenga kuna Mwari, tichitarisira kuti hama yedu iri pana Mwari, ichanzwirwa tsitsi naMwari. Saka tichazosanganawo isu tichanzwirwawo tsitsi. Ndo zvataichireva patariro izvozvo. Hama yedu haina kurova. Saka kana uchinge ari hatiti pamumwe uyo ashaya wacho anenge anga asiri kana mutenderi hatisinaye, munoita withhold here that expression kana kuti munongodaro zvenyu? Munodaro henyu uchingoti Mwari vane tsitsi, hatitongeri munhu. Saka tinetariro kuti Mwari vane tsitsi, vachamugamuchira. Hatizivi upenyu hwanga achirarama ukama hwake naMwari pakupedzisira. Saka tine tariro. Ndatenda zvangu Baba. Ndatwisisa. Makadiko nyamasvisva. Ndati ndibvunzewo. Mazvita tiri kuramba tichingodzidza, mufunge Baba makamure. Ndati ndibvunzewo mubvunzo mitatu ndichangobatanidza. Chekutanga ndandiri kuda kubvunza, pane patakamboita katekisimu. Ikabvunza kuti hanzi chitendero choga chinotiponesa here tisingaite mabasa mamwe etsitsi kana tisina chitarisiro nechidondo chekutanga. Chechipiri, kune zvakamboitikawo izvozvi ndiri kutoita kana kuti ndoti guva here asi harisi guwa. Makumwa ekuti kune umwe mukuru kumusha uku akapawo imwe chechi yedu mari, asi isusu kutonga handi kwedu kwainzi imari yetsvina ikatambirwa nechechi. Handichataura nezvechechi yacho. Iyo activity is it a sinful activity here Baba? Presumption pai patambotaura. Ndozobva ipapo ndozobvunzawo kuti paindifference paye mambotaura paye kuti kushayiwa hanya. Dzimwe dzenguva isu vatendere munoziva kana tikamborwarisa tinomboti my health comes first. Ndisati ndatarisana neumwe hama yangu. Is it a sin here mazvita enyu? Maita enyu. Pamubvunzo wokutanga, chitendero choga chakakwana here? PachiRoma chitendero hachina kukwana, chinofanira kubatanidzwa namabasa. Asi mabasa awa anoitwa inspire nechitendero. Hazi mabasa chete
anenge achibva muinspiration yechitendero basa. Vanoti chitendero chete ndo maPentecostal, isi toti chitendero namabasa. Ndo chokutanga kudavira kwandingaita. Chechipiri mati kuti zviya, sorry. Chechipiri ndofunga ndanyora papresumption naika. Papresumption paipa ndandiri kuti kune mumwe mukuru uyo ari kunzi ane mari akapawo chechi yedu mari. Saka is it a sinful activity here? It's a sin kugamuchira mari yamunonyatsa kuziva kuti yawanikwa nenzira dzisina kunaka. Hazvinei kuti yagamuchirwa nani, nyangwe nabishop, nyangwe nani, nyangwe napapa, kana ichizikamwa kunzi chokwadi imari isina kunaka iyi. Ndiyoyo blasphemous presumption, utadzo. Hatizivi hedu hana dzavanhu vanenge vachigamuchira hatingatongeri vanhu, asi sitoziva kuti utadzo ndo utadzo ikoko kumwe. Chechitatu handizivi zvamazotaura pokupedzisira. Pekupedzisira ndazoti panyaya yesin against charity paipa indifference. Kazhinji isu vanhu kana inini mwomusi ndinomboti my health comes first. Ndisati ndatarisawo nevamwe vanhu. Is it a sin here pamazotaura kuti kubatsira vamwe kunyanya kuitira Mwari nekuitira vamwe? Saka ini ndakutaura nezvekuti ndarwarisawo ndakuti for now my health comes first. Ndisati ndambotarisawo vanhu. Is it a sin here? Aiwa, zvobva necontext kuti zvinenge zvakamira sei. Pamwe unofanirawo kukoshesa utano hwako, asi panenge pachigona kuti uzvipire usingapindiwo munjodzi panenge pakanakawo. Ichokwadi ipapo zvangobva nokuti iwe unenge uchiona kuti situation yakamira sei pakubatsira kwako. Unofanira kubatsira, asi unofanirawo kuzvichengetedzawo iwe. Ndo zvandingangotaura, asi zvinobva necontext. Maita henyu. Mazvita henyu baba. Thank you. Kana pane vamwe munongotaura. Ndamibvunza ichikwayo. Mhino yekupedzisira yandava ndiri kungoda ndanchiti ndipa vamwe mukana. VaKorinthe chapter 1 verse 13 to 13. Iyo inopedzisira ichiti kune zvinhu zvitatu iyo matheological factors. Chitendero, chitarisiro nechido. The greatest of them chido. Ini ndozobvunzawo kuti nhai baba paipa mati ndinenge ndichiti munhu ndinomuvenga. Ko kana ndichingovenga tinoti pachirungu maattitudes kana kuti mabehaviors asina kumira zvakanaka, kuvenga munhu here ikoko? Hakusi kuvenga munhu, kuvenga zvaanoita nosiyanisa zvoito zvomunhu nomunhu. Vati munhu ndinomuda chaizvo, asi zvaanoita izvi 1 2 3 handizvifariri chaizvo. Murume wangu ndomuda, asi masmall house ake awo haabodowo. Handiti
Aiwa, apa tinotenda baba. izvozvo. Nyarara panenge pasisina baba. Kumbiro angatipo munamato wekufara. Munamato Mwari ndiri mutadzi, ini ndiri mutadzi, ndinozviwisira pashuka dzenyu, ndichibvuma uipi hwangu, nditumire ivo mweya musande, ndisatatarikire mumadhaka orutadzo. Amai Maria, imi munowisisa kugwadziwa kunoita mwana wenyu pamusana pezvivi zvangu. Ndidzidziseiwo kusema rutadzo, ndingasvika sei pauso hwaYesu, ndakamupfuudza namatadzo vangu, kutadza paduku kupfika Yesu pagumbo. Ndidzidziseiwo kusema rutadzo, ndingasvika sei pauso hwaYesu, ndakamupfuudza namatadzo angu, kutadza pakuru kubaya Yesu pamoyo. Ndidzidziseiwo kusema rutadzo, ndingasvika sei pauso hwaYesu, ndakamupfuudza namatadzo angu, ndinomira shure kwenyu, ndakavanda mukwiriti yenyu. Ndidzidziseiwo kusema rutadzo, ndingasvika sei pauso hwaYesu, ndakamupfuudza namatadzo angu. Ngatinamatei muzita renyu Baba neromwanakomana nemweya musande. Amen. Mwari Baba, Mwari Mwanakomana, Mwari Mweya Mutsvene, imi makada pasi zvakanyanya, makatitumira mwanakomana wenyu Yesu Kristu, uyo akazvipira kuti isu tose tirarame kubva muzvivi zvose. Tinovonga Baba nechido chakadai, tinovonga nechipo cheupenyu. Zvino tinokumbira kuti mupamhidzire nokuzadzisa chitendero chedu matiri, mutireverere shoko renyu
remwanakomana wenyu, Mwari akava munhu akagara nesu, ridzike matiri, ridzike nechitendero chedu futi. Simbisai tariro yedu, tirambe tine vimbo yechitsidzo chenyu, nyangwe zviome sei, nokuti kurarama takatakura chipiyaniso kune tariro. Chipiyaniso itariro. Tisarashe mwoyo sezvakaita Judhasi Iskarioti. Sadzaiwo mwoyo wedu negirasiya renyu rorudo, sokuti imi makatida musati matisika, uye tisati tagara pano pasi. Ringai netsitsi kunesu vana venyu, tinobvuma kuti tiri vatadzi tenzi wedu. Tipamidzirei rudo matiri, nokuti imi muri rudo. Tide vavengi vedu nokuvaregerera, sokuregerera kwamakatiitira. Tive nehanya, sezvo mwanakomana wenyu ane hanya uye ane rudo. Naisaivo gomborero kumurandarume wenyu Fadha Makamure, nokuzvipira kwavanoita nguva nenguva, nokutifundisa gwara rechitendero. Tinonamatira maprisi ese emusangano redu, nevapikiri vose, uye tinonamatira vamwe vaprisi vakawanda. Imi Mai Mariya, imi makabvuma kuva hope yedu nekubvuma kuti mutakure mwanakomana waMwari, uyo akava akazotinunura murutadzo. Tinonamata nekwamuri Mai Mariya, murevereri wedu, tichiti: kwaziwai Mariya, muzere gracia, mambo anemi, makakomborerwa pana vakadzi, akakomborerwa mwana wemimba yenyu Yesu. Maria Musande, amai vaMwari, mutireverere vose vatadzi, zvino panguva yekufa kwedu. Amen. kwaziwai Mariya, muzere gracia, mambo anemi, makakomborerwa pana vakadzi, akakomborerwa mwana wemimba yenyu Yesu. Maria Musanda, mai vaMwari, mutireverere vose vatadzi, zvino panguva yekufa kwedu. Amen. Maria Musande, amai vaMwari, kwaziwai Mariya, muzere gracia, mambo anemi, makakomborerwa pana vakadzi, akakomborerwa mwana wemimba yenyu Yesu. Maria Musanda, mai vaMwari, mutireverere vose vatadzi, zvino panguva yekufa kwedu. Amen. Over to you, Baba. Mambo ngave nemi, Mwari vana masimba ose, Baba nomwanakomana naMweya Musande, komborerai nokuchengeta vana venyu mugare navo misi yose. Amen. Muvhuro unouya todzokera kubhaibheri redu, tofana kuverenga Deuteronomy chapter 4. Tofana kuverenga ndo yatichabata. Maita henyu muve nevhiki yakanaka. Tinotenda maita basa Baba. Tinotenda atenderi mose. Muve nenguva yakanaka, tosangana next Monday. Baba. Bye. Ndachaizvo. Enda Baba. Mazvita Baba. Zvakanaka. Tinotenda zvikuru vatenderi vose, tinotenda Baba. Tinotenda chaizvo. Tarirai kuna Mwari. Tarirai kuna Mwari namazwa ose. Kuna Mwari. Tarirai kuna Mwari namazwa ose. Tarirai kuna Mwari. Tarirai kuna Mwari namazwa ose. Kuna Mwari. Tarirai kuna Mwari namazwa ose. Moyo wangu haushi kuti. Zvino namazwa ose Mwari, aleluya. Yesu wangu hana manyawi. Zvino namazwa ose
kuna Mwari namazuva ose. handine hanya nezvinhu zvikuru Zvinona mazuva ose Mwari haleluya. kana nezvinhu zvinondikurira Zvinona mazuva ose Mwari haleluya. tarirai kuna mwari Tarirai kuna Mwari namazuva ose. kuna mwari Tarirai kuna Mwari namazuva ose. mweya wangu wakaita kwandiri Zvinona mazuva ose Mwari haleluya. mwana wakarumurwa Zvinona mazuva ose Mwari haleluya. tarirai kuna mwari Tarirai kuna Mwari namazuva ose. kuna mwari Tarirai kuna Mwari namazuva ose.